One, two, jiri sei sei. Jiri kufaira uko. Vari kumba muri seiko. Aiwa kuno kuti right chaizo. DJ itai zvinoitaka. Ndikuona boys resmart ratoungana navo. Yes. Yes. Makati pirazipo, takazona mata,
Julio, engineer. We are not the Deluja Martin. This is a Buguga. The Mambo. What a Jamil Wabandu. Aragaipa. We don't get down on the Zord Wabandu, South Africa, brother. We are not the Wisdom Lambo. Yeah, my Ambiam Lambo. We are not the Cubes. Can I go to Tinashe? Can I go to Nen and Gigin or a chef? Rizati and the Tarombo are not NDS. NDS one. Development strategy, national development strategy. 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 Chinezicherwa kuyetinorima, tiri number one pakushanyiwa. Ukamanetsi mwenyika tiri kumba. Torwisa my legal sanctions takabatirana. Don't you worry Zimbabwe, ma industry nemabasa achawanda. Nyika tiri kugadzira, zvinhu tiri kudzikamisa. Nyika yanaka. Chekujwa totenga mitengo ichaderera. Nyika yonaka, zvese paro rebudiriro. Rakasiwa neTSPS ndiro. Ende ndora takufamba naro. Kubva 2021 into 2025 torakidza namo kuti tine naro. Zakuti nyika ibudirire tiri kugadzirisa. Zimbabwe muve nemufaro. Tinayo vision 2030 ande nayo. Development strategy, national development strategy. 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 Julio Mbomira, you know the NDS one man. Taka bam TSP inezu tapinda mi NDS. You know zinu zangu nangaona zinu rukufa mbaona. Wana boys rangu rangu zarani gold mirwezo. Tozo tari suki tamariwa. Zimbabwe yana rona. Tomorrow. Boss kuni yana rona ifutia. Chumbo zava rona yomu. Mnoroya, munoti sungisa, kuroya mnoroya, takatozi twisisa, kati mnoroya, munoti sungisa, kuroya mnoroya, takatozi twisisa, Uchipuruzira dumbu, uchipuruzira manza, uchipuruzira dumbu.
da manza Gati mnoroya Mundo tisungisa Kuloya mnoroya Takato sitwisisa Gati mnoroya Mundo tisungisa Kuloya mnoroya Takato sitwisisa Asi makata ulisa Makata ulisa Makata ulisa Makata ulisa Solomon, you're my companion.
A big round of applause for Bruce Machingura.